the vice president's wife Miriam Baloi panguva ino oyanyatsokuita interaction nemazimbo panguva ino yanyatsoratidza kuti aiwa Miriam Baloi munhu wevanhu ende munhu anonyatsokupawo kune vanhu. Zvisati mashoko auya panguva ino anyatsokuuya achizvichenyura achizviti aiwa ini handisi Zvigananda sezvinoita vamwe, ndinongori munhu anobatsira sekuwana kwandinongoitawo semunhuwo anongoda kungobatsira uye handiiti zvekushambadza kuti vanhu vazive kuti ndabatsira ndoti subscribe or like on the bell icon. Yesterday we made another video yemusikana uya akapiwa birthday present after she was promised kuti achatengerwa Nando's naMini Baloi. Panguva ino Mini anomudanyira achiti mazimbo musadaro, hanzi $100 USD yamakaparo the dark girl ishoma. One Nando's meal is what I promised and is what I gave her. In fact, yakawandisa. For full chicken imari ikoko. Well, we live in a society where we are now afraid to give people $100 because vajaira kupiwa ma 100,000 if not 1 million. Ini ndopa zvandino afforda and enough for the purpose. Next time, if someone asks me for mari yekombi, I would definitely give them $10 US dollars, if not $5. So what I'm saying is we should not discourage people from giving or helping others in whatever small ways. It's the thought that counts, and I'm happy Ru really appreciated what I gave her, and I'm forever grateful for her acceptance. It's unfortunate she posted out of appreciation and I shared the post too. Otherwise, it was not even worth news. Ini hangu ndicharamba ndichipa according to kuwana kwandinoita. Sorry, whenever chaita offended nazvo. Besides, biblically it is not encouraged to publish when you help others. But if the receiver prefers to, is their right to do so? It's not. Isn't she lovely? Do mashuka nobuda panguva nachiposta pictures. Do mashuka nobuda chitokopana pana Mini Baloi. Aiwa anyatsosiya nyika yese yakanyatsogadzikana achiti aiwa ndiko kutaura akawo. Bera comment section medu dzafundira any more kudi pamusoro pechitwechi. So subscribe or like, continue to on the bell icon.